Hi, I'm again with another video. My name is Paddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Paddy Twice studio. Paddy Twice manakuudza nyaya dzese dzikuitika masocial media nematumano ose enyika timire tinge chikuunzirai panapa kuti boys photo rikutendereka boys and Greatman boys afura hope boys boys afuna imomona picture yandaisa apa mukoma Greatman vabuda boys weidya Sinhi boys ari kudziya boys pakaipa boys mana mana munoti mutinzwisa mana mutinzwisa nyera munenge muchiita ana Greatman asi vatudze mafungiro comment section. My name is Paddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe.